vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kana kuri kunzi kana uine zvinenge zvichikunetsa, please come to my inbox and share with me your own story, nekuti depression is real. Pane vamwe vandakatakura avo vainge vachiti vainge vachienda kurufu, zvichinzi kwacho kwavainge vachienda uku the person that had died hanzi depression, akabirwa mari neboyfriend mushure mekunge atamba maround nemagroceries. Saka zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kuti unge uchiwana waunoudza, so that tinge tichibatsirana tichisimbisana. So kana uinewo machallenges aunenge uchifesana nawo, please come to my inbox and share with us your own story. Vedare vanokwanisa kuzotokubatsira and uchibatsirwawo nesuwo tinenge tichitobatsirikana. Please come to my inbox and do not stay also in a toxic relationship, because toxic relationship inokuvadza iwewe uye inokonzeresa kuti unge uchizova nezvimwe zvirwere zvekuti kana zvazotanga manje kukuafekta zvirwere izvi ndo paya pekuti unozosvika pakufa, and that is the reality. Kana uri in a toxic relationship, please come to my inbox and share with me your story. Ndobva ndaposta zvekare pano. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi makadii mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri murume ane makore 35 years ekuberekwa. So zvakaitika mukoma ndezvekuti madhamu vangu vainge vaine best friend yavo, saka nebest friend yavo iyi vainge vakamboita kakupesana a very long time ago tisati tatosangana. Iyo best friend yavo yainge ichiri ku Teachers College, ndokubva yazobva ku Teachers College. Mukoma ndaisimuona munhu uyu pamapictures, and munhu ari very attractive, ane chivakashuri chake chakazvinakira, and zvino ndakazoti manje mukadzi uyu ava kugara in the same area umwe matainge tava kugara. Ndakabva ndazokurirwa nemiedzo. Iniwo ndakazosvika pakutiza mukadzi wangu kuZim. This was about 5 years ago pandakadhampa mhuri yangu mukadzi nevana, ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa nekuda kwebest friend yake. So nyaya yainge iripo ndiyoyo yekuti ndainge ndachiva shamwari yake, asi manje shamwari yacho uyu kunyange zvake aiva munhu ainge ari very friendly kwandiri, because most of the times aikwanisa kungoya pamba apa madam dzimwe nguva vanenge vachishanda kana shift remasikati kana kuti shift reusiku, taiwanzokupesana mukunoshanda umo mashifts edu, then taibva tazotanga kuona mamovie. Saka the more yandakaramba ndichingospenda time naye, the more yandakaramba ndichingova attracted kana kuti obsessed naye, addiction chaiyo. Apa kuti ndinge ndichimuudza ndaitonyara kumuudza, and aizoti paya kana apedza kuona mamovies over andikumbira kuti ndinge ndichimuperekedza, ndobva ndamuperekedza nemotikari yangu, but aizambogara kure. Ndaingodriva about tongoti 3 minutes ndinenge ndatosvika pamba pake, ndobva ndamudropa off. Saka dzimwe nguva ndaimudropa off somewhere kana kuma 9 kana kuti kuma 10, taizoti tasvika pamba pake ongotanga kungotaura dzimwe nyaya, tichingoita zvedu nyaya zvekuti aizotobudamo mumotikari zvekuma 11, dzimwe nguva kana zvakatokwidza kana kuma 1 tigere zvedu mumotikari. But kuti ndimuudze manje kuti ndainge ndomuchiva, ndainzwa ndichimunyara. Ivowo madam vainge vachizviziva zvavo kuti shamwari yavo inombopota ichiuya kuzoona mamovie, but ndainge ndonyepa kuti kana akauya kuzoona movie aiwanzokubva pamba kana kuma 7, yet vana vaitosvika pakurara tosara tiri 2 tichingoona movie. But my wife loved her friend so much. Izvi zvakazoita kuti ndinge ndichitanga kubata mukadzi wangu rough, because zvandaiwanzokuita ndezvekuti ndaiti panguva iyo yandinenge ndava kuchiita bonde nemudzimai wangu, kana shamwari yemukadzi wangu uyu kana auya paya paanenge akapfeka kana tuma mini skirts, kana kuti paya pekuti unenge uchinyasoona kuti mabreast ake anenge akanyatsokudhinda munhu asina kupfeka bra, then zvandaizoita ndezvekuti ndaizotanga kuimagina ndichitozviona ndichiita bonde naye, ndichivaka naye bonde uyu mukadzi who was my wife's best friend. Saka
izvi zvakazotanga kukonzeresa maproblems mumba, because dzimwe nguva ndainge ndava kutotadza kana kutopedza chaiko paya pandinenge ndiri pamusoro pemukadzi wangu, ndobva ndangotoona kutoti handisisina kana simba, yobva yatorara zvamuchose yotoramba kutomuka. Saka iye mukadzi wangu, nekuti ainge achivimba nebest friend yake asingatozivi kuti maproblems acho ainge achitokonzereswa nebest friend yake, aizoti paya kana tikatadza kupedza bonde mangwana acho makuseni aibva azoenda obva azonoudza best friend yake kuti awa ndo maproblems andiri kusangana nawo. Zvino taizoti kana tava tu paya best friend yacho yaibva yazouya yobva yati, koba munini muri kumbozvifambisa sei, ndatumwa kuti ndinge ndichikubvunzai kuti ko chii chiri kukonzeresa kuti sikaridzi yenyu inge ichitadza kunyatsokushanda, wai mava kutadza kufadza mudzimai wenyu pabonde. Zvino ndaizongotaura dzimwe nyaya zvangu, but dzinenge dzakarerekera kudivi rekuti kune umwe munhu arimo mumwoyo mangu, saka ndo zviri kukonzeresa izvozvo. Ndokubva ndazomukumbira best friend uyu kuti asaudza my wife kuti painge paine munhu wandaichiva, iyewo mukoma ainge ava kungotaura neni kuti gadzirisana nemukadzi wako. But inini since ndainge ndava neaccess naye, sometimes ndainge ndava kuti paya kana akaisa mastatuses ainge otoita sekunge anotoisira ini ndega mastatus, because zvimwe zvacho zvaaizoisa pamastatuses pake aikwanisa kungozvitora zvidya zvake kudai akagara pasofa, obva aposta, obva angoti having a nice time zvangu nabe, ndobva ndatanga kukomenta paya. Iyewo chaitondinetsa aibva atondipawo magood response kana ndakomenta picture raanenge akaisa pastatus pake. At the same time ndainge ndichitaura neimwe friend yangu yainge yagara iri kuno kuJoni, saka yainge yakandigadzirirawo maCV, ichingondikandirawo maCVs angu makampani akasiyana siyana. Ndokubva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiswedera padhuze, because painge paine imwe kampani iyo inoshandidzana neCoca-Cola, then ndikabva ndanzi ndinge ndichiuya padhuze, because mazuva ekuzoti ndinge ndichiuya kuinterview ainge ava padhuze. Ndokubva ndatiza mukadzi wangu, ndokubva ndauya kuno, ndikabva ndazonyenga best friend yangu mushure mekunge ndawana basa. Saka mabasa andinoshanda, I work as a consultant for the biggest companies, but macompanies iwawawa anogadzira angava ari ma-energy drinks kana kuti ma-fizzy drinks. Saka ndakati ndaona kuti life yainge yofire than kuZim, ndokubva ndazotanga kupfimba best friend yangu. Ndakatanga ndichamupfimba nema-actions. Ndaingoti paya pandinenge ndakarova simadzi dzangu, ndobva ndarowa mapictures, ndotorwa mapictures, ndobva ndatumidzira best friend yemukadzi wangu. Ndaitoona munhu ava kutumidzirawo zvima-emoji zviya zvinenge zvichirakidza kuti munhu ari kutapirirwa neni, kuzonosvika ndichizomunyenga. Ndokubva tazodanana, takadanana in secret kweabout 7 months, achiti iye ndoda kuti mutange mapedzerana nemukadzi wako. Ndokubva ndamunyepera kuti nemukadzi wangu tainge tatorambana, izvo ini ndainge ndangoignore mhuri yangu. Ndokubva azoya kuno, now tigere tose, zvimwe zvese I can say kuti zviripo, I can't complain. But dambudziko riripo nderekuti anoti kana ndikada kumuudzira zvekuita anobva ati usandicompare nefirst wife yako, uye ane nguva dzaanotondisema chaizvo pabonde, handizivewo kuti ndoite sei. Iyewo anoteerera chirongwa ichi, please advise me, ndakatadza here nekuzomutsvakirawo basa, because kune kwaanoshanda kwaanoti wanawo zvimari zvake anoshanda as a receptionist. Saka handizivi kuti ndakakanganisa here kuzomutsvakira kwandakazomuitirawo basa. Maybe ava kuona sekunge inini ndisiri chinhu kwaari, even though ndichiwana mari yakawandisa yakatopetwa runotokwana kusvika ru4, but at the same time iye manje handioni sechinhu. Ndibatsireiwo, mukadzi wangu haasi ava kundichita here. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, anzi mukadzi wangu haasi ava kundichita here neumwe munhu kubasa. Ndakatora best friend yemukadzi wangu, saka tikangokonana anobva ati usandicompare ne-ex-wife yako, handisi ex-wife yako ini. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section.